maititi vari kunze vasungwa kuHeathrow na6 am. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Maititi vakataura vakati ivo vari kuenda kuLondon kunoona shumba uye vari kupinda neFairly Glow. Vanhu vanoda kutenga their product vagare vaisa maorders. Saka kuri kunzi pavapinda paHeathrow vabva vabatwa ndokubva vambodetainwa. Saka nyaya iripo ndeyekuti vari kutaura vacho havana madetails akaperera. Vari kuti ivo musikana asungirwa Fairly Glow, vamwe ndo vari kuti aiwa ndivana Tete Mildred nevamwe vakadaro vari kuti since kubva kwaakaita akabrega kuti iye haafi akasungwa kuUK vabva vada kuprova point. Mai ava nemaenemies akawanda. Zvatanga naPatricia Jake ati pane vasungwa paHeathrow ukaitira vanhu utsinye zvinokutevera. Tiri kuziva kuti vasungwa paHeathrow ndiketi nauyu nhasi na6 am vaine mikwende mufunge maV11 manyama. Ini semuIrish ndinoti mame kusungwa home and away muri fraudster. Dei uchivhara muromo wako. Zvino dambudziko riko nderekuti unotaurisa ndosaka wakusungwa kwese home and away. Queen of Peace vanyora vakati jokes aside hazvina kumira mushe tombotamba asi ndakunzwa tsitsi. Ndo mamiriro ekunze vari kuti ivo mafuta amaititi haasi allowed here unless prescribed by the doctor. I think bleaching cream avasungisa kuda kupisa maskini evanhu nemahomemade cream asina basa rese. Saka ndo nyaya hombe iripo yekuti vakataura kuti ivo vari kupinda neproduct iyi. Saka zvinoratidza kuti pane vakwenyera maauthorities kuti tarisai munhu akati ari kuuya nezvinhu zviri illegal. Saka pari zvino vazoposta ivo 15 minutes ago vakati zvoni tauya nemadhuku, vanoda madhuku uyai mutenge. Asi zviri kuratidza kuti maybe Wasu ndiye ari kuvapostera. Zvinhu zvacho tichange tingokupai zvizere.